Gaika ndinzwe nyaya yauya nayo ava vekwamutara ava vanozviti vanopopota kava handisi kuzva kuti vanhu vari kuseka ipani pasocial media munhu wese ari kuseka pawhatsapp munhu wese ari kuseka mustudio munhu wese ari kuseka saka gemu racho ndotongorimira nai timu yangu muri pasocial media muri kuseka iko chimbonoonesai munhu wese ari kungoseka 0772162651. This is Sting, this is Cup Clash, this is 2025. Chimbonoonesai timu yangu anoenda nechimuti ndiani chimbononesa itaura siya rhythm richenda akotana manombotaura nevanhu ndionesa itimu yangu manzwira waita sofa anoenda nechimuti ndiani taura ineni timu yangu anoenda nechimuti ndiani anoenda nechimuti ndiani vari kuti Mad Viper munongoti Mad Viper vari kuti kona ngale moti kona ngale 9,100 people watching live on Facebook. I was under zenyu. Vari kuti kona ngale mongoti kona ngale vari kuti Mad Viper Mad Viper or of Mad Viper but expandables vari kona ngale moti mauto ndonesewo kana chimwemira yekuseka handichazoti muri kuseka imanje. This is the biggest radio station, Star FM. This is Zim Dancehall Overdrive. Ona itimu yangu apa takuenda yamani saka ndoti mungorova ka 1 8 maline mora 8 maline tabatatomira zvakupera muswa 30 muri kubanzwa Mad Viper mama tongooneka vanhu hanzi Mad Viper musapfingire zita anonzi Lazaro right simudza tana Mad Viper chichitanga chingorova ka 1 kona ka 1 tovatamira Capital Action hanzi Lazaro tauya futi kudzova batauro explainable widede chinzwa saka zviye zvandaishuwa ndadzozviwana andifitsi the game like nan banana ndiri mumwe mchero nge mabanana ndaona vakatsvedza kunge vatsika banana chinzwa ndiwedzerei zvimwe ndakukwana hati ndinopenga eya ndakukwana vakantsvaga kunasagona ndakukwana but ndakakutsvaga kunalogona iwe andirakukwana Godfather mandiona ini ndiri muchiki Lazaro wenyu mwana mudiki kuuya mudhanzi akapfeka bhutsu diki apa kari kukamhina nesiki akanaka nakapeji akapedza mari yese nemahuri ekuloji oda kurwisana neni dhoji anenge akarohwa nemupeta nefodya manje nini ndiri dhonza mirai ipapo tana chibombisa 0772162651 timu yangu apa tikuperera pano batika inini hachiperekana kuseni ndimboona auya neiko mutare kwacho inini una Godfather inini ndiri mufambo wemadeko right handizosvike Lazaro kachipoko kanguva dzino idzika ndiwo nguva dzangu kana game richiitwa manheruka hatisvike kana kuseni aiwa tate munopedza muswa 30 Mad Viper ndizvo katoperera muswa 30 zvamada Godfather tingoita saizvozvo nhasi kuimba zvemaskitsi avanenge achiita kazvekuda kutsvaga mafanzi asikuita maskitsi oraka muwangu yongori plus inini ndine mahitsi munoziva chakaita ushaike haasi maskitsi chatokukanganwa kutobvunza mwana kuti unomuziva here Lazaro anoti harisi kukuziva awa chimirai yes plus uyu yes Zimbabwe 0772162651 kona ngale Mad Viper timu yangu taura ineni akuina chino ndiani right kana kuine imwe challenge iri kunzongo iri kutayewa pana Mad Viper nepana kona ngale ndiri kupatawo ipapo unongoti bata faster. Thank you so much Mad Viper. Thank you so much kona ngale Zimbabwe chisana mchitaura neni manje kuti mamuchiseke taura ineni vafambi vemuriko ava valamboloko watsano inzwai kabva kauya kuda kunondichallenja kuchallenja memba inenge inodhemenja manga muriko mutare kuuya pageto kuuya kuzorohwa nare ndobvunza mubvunzo ndiyana mutsarazaro ichi chirahweka chichiri kuda dudziro kamwana kadiki kanomira nemadziro kanenge rino avanhonge nyama ndiyana timina bhonzo kona ngali achanoimba kusondo then mauto ndikamuiga mudonzo achavhara zvodari nenge munhu wekongo sauro pakafa akafita makonzo then wakuimba kanyemba watova wabhonzo chinzwa captain ndikati action expandable widede chinzwai
musamhanye manduwe muromo waapa saidhi nekurova buwe. Upenyu hwenyu kandine urombo kuti zvinhu zvifambe mambo kasiyai dombo. Makapinda mukadya mari nemahure, makutyisa vanhu kumi kunge chigure. Manga muripi makuita mafanifanike vhara zipi asi mambo saka ndiri kuti 7 vari kuti kushata kunge bveni iwewe kushata ka7 kushata sabauren kushata kunge baba va10 shata zvekupiwa mawadi 10 kushata kunge gudo rarohwa nerekeni kushata seuri kubayiwa Jackson shata kunge expandable winade mambo asi makanaka kani indawazo muchiita kunge mafani munoona kunaka here kwemumwe murume munenge dhaitonika kuno amurume asi imi mitsano muringito musaite kunge gudoriyera nhongapito ndiri mauto tsanondodhifenda bato kare tsano makatimba tumango mazato tsauya dzega farefare tsauira mutswano yemamhomzi kumbare musatembe nemakona anangale because basa rinopera sadj mbalendi kati totauta captain action iri chigenga tsano pano apa imbwengano uyaitite paiwapo dziri sarungano pano tsano munopumhanya toyitoyi kana muti makapenga sando dzenyu kaeho imotitaurira makupera kare kare munenge nhembe muri wekuchinyakare kuno kumautoto kurova indare mobva matadza kubudikira kana pambare mira ipapo